Sabhuku takushedzai nenhau yemunda. Muchinda uyu ini mushure Munda wei? Munda wekurima wamakandipa uya. Saka mushure mekuti mandipa munda ndiri kuwana uyu Katsande ari pamunda achiti munda ndewake. Hameno kuti chii Katsande sabhuku vauya. Mafukidze, munda ndewangu. Unogoti munda ndewako seiko ndakakuudza kuti sabhuku ndiwo vakandipa munda. Ininiwo futi ndewangu. Chinondiratidza kuti munda wako chiiko indati sabhuku havo vauya apa. Alright, imi mandidanira kuzoita gakava renyu iri handiti ka? Kwete sabhuku. Ndakakupai land handiti? Unzi ipai vanhu land varime vakohwe. Pane muridzi muridzi wemunda ndiani? Ndini. Ndiani muridzi wemunda? Ndini sabhuku. Ko imi sabhuku handi ndimi makanditengesera here apa? Eh ndakakutengesera munda. Ko mafukidza akuti ndiye futi akatengeserwa. Eh ndini ndinotowo muridzi womunda munda ndewangu kashamwari. Mafukidza. Ndemusangano apa. Eh nyoka tsandi. Eh. Nyaya yenyu ndakakutengeserai land. Kunonzi pai vanhu land varime. Ndiri sabhuku inini. Handiti? Ndakutengeserai land. I thought kuti mungadai so pakutorimwa panapa. I just 2 years without refarming. Iwe une chigayo chiri kugaira vanhu muno. Mabagoya anobva mukurima. Iwe une shop uri kutengesera vanhu panapa. Unofanira kunge uchirimawo. Amana, why? Imi munofanira kuziva kuti panapa ndepasabhuku ndiripo. Monyatsokuziva kuti ayo zvinhu zvedu zvakaita se zvakarongeka. Pane kuti Sabhuku mamuka sei? Ah, ah. Nyakure. Hama posi. Mamuka sei wemi? Tamuka, mamuka sei? Tamuka hedu. Hamufuga makati se kufuga mai patsa hamusi kuona maposa here? Aiwa, mani musaita kujerera mani munhu aini. Tiregererewo. Tiregererewo sabhuku. Kasha munda wangu. Musangano sabhuku washedzerwa uyu nomupurisa. Uripo here musangano pamafindifindi apa? Eh, musangano uripo. Zvino ndanzwa kamwini-mwini ndodarika ndikati kuda vanhu vachinja nzvimbo yekuitira musangano. O mwini-mwini madzinzwa pamusangano? Aiwa, ndadzinzwa pano. Ndodarikazve ndikati ndodarika nchinda kumusangano ndonzwa mwini-mwini pano ndikati ai, kuda vanhu vachinja nzvimbo yekuitira. VaMaposa pano hapaitigi musangano pano. Asi musangano uriko zvawo? Eh, pedu paya ka? Eh, Eh, uripo. Pamusasa apa? Pamusasa, eh, ndee pamusasa. Aiwa, regai tiinde pamusasa. Makuenda pamusasa? Eh, ndoenda pamusasa. Pamusangano? Eh, pamusangano. Aiwa, regai tiinde. VaMaposa, mukuenda pamusasa? Pamusasa. Pamavhindivhindi pedu apa? Pamavhindivhindi ipapa. Pamusangano? Eh, ah, pamusangano ndopo tosangana munondiwana ndiripo. Ina muna kundiona? Aiwa, handina. Eh, musaudza vanhu mandiona. Aiwa, handina. Hatina kuonana. Zvakanaka sabhuku. Eh, VaMaposa. Sabhuku. Mambondiona here? Aiwa, ima handina kuona. Eh, hamuna. Handina. Eh, ndai pamusangano apa. Zvakanaka sabhuku. Mambondiona here? Handina. Eh, ndai ipapo. Eh. Murespect VaMaposa kana vachiuya ndo mai vedu. Eh. Ah, chokwadi. Chokwadi sabhuku. Eka zvimwe izvi. Paresveka ipapo. Eh, saka Nyangwe paresveka hapo asi munda ndewangu. Mafukidze. Tisarambe tichitaura chinhu hwani Aiwa, sabhuku tinoto ndo vataura. pane nyaya yachihombe ipapa apa yemunda kuti munda ndewangu Katsande. Apa yamakuita inonzi above the law. Mukuwa. Ndakana makuindira sabhuku pamusoro. Makuda kupikisana sabhuku. Ndimi varidzi veland here imi? Une land muno here iwe? Une land here muno iwe neningi ne shop yako iwe uni muno iwe? Naiwe ningi une land muno? Kwete sabhuku. Saka why makuda kutomhuka tomhuka pamusoro pasabhuku? Kuda kuonekwa onekwa nevanhu kuti muhwiko mopopota sterek. Ndozvamukuda nditi. Ndosangani zvinhu zvokuti munetsana. Handiti ka? Eh, toratidza zviri equalization panapa, zviri decentralization of the ningike empowerment. Handi muona? Yakunora. Handi zvinhu zvokuti vanhu vanetsana. Choko sabhuku. Uyu munhu musvika zuro. Sabhuku inzwai ndipei ndirime. Uyu haana kana mombe, haana kana chaanacho. Mondipa ndorima muchauya muchidya zvamunoda pamba pangu. Iwe wakazotorawo time usina kurima. Ndiye ndakati pamunda parimwe in time. Iwe wozotora time. Hongu ipapo sabhuku Todini, ndikupadavira. todini. Ah, ko munopedzeri sabhuku. Pameka apa munongonoona zvamungaita. Eh. Hayi muri wangu sabhuku kwete zvemufana. Munda ndewake. Munda ngaarime. Ndewake munda. Ndiye wadi yake. Mupe munda warime. Handisingadi vanhu zvekuti vanhu vanetsa. Ngaarime Katsandu. Murege Katsandu aita sei? Katsandu uri pa? Ndiri pano sabhuku. Katsandu yakona. Katsandu ndoda munhu ndazi munhu mukuru. Pamunda ndipapa. Pakongoriga miti chete uchirima. Chiriga miti. Hameno kuti sabhuku sandamiramira niko pana vanhu. Aiwa, haisi problem sabhuku. Aiwa, inyaya diki diki. Batai makadai so. 100. Eh, ka 100 aka. Plus hatina kugumira ipapo. Aiwa, bo. Neka radio kenyu. Zvese pane rimwe randinaro randakatobva naro Jozi. Richiri kumba uku ndouya naro motora pamashopu. Sure. Eh. Zvawatotaura sokatsanda wapedza. Eh, aiwa zvese. Ya muningirikira. Iyi nyaya yapera kai. Pana chiri nekunyetseka here apo? Ah, maita basa. Iwe unongoyota sei? Iwe unongoyota sei? Womhura. Ah, chokwadi sabhuku. Chako kungomhurira miti pasi chete. Ah, chokwadi sabhuku. Woita sei? Woisa ng'ombe. Ah, Wangomhura woita mombe. Ah, maita sabhuku. Andiwa iwewe chako iwe ndiwe uri mudzidzi womunda. Pane chinoda kunetsana here apo? Ah, Aiwa. pane chasina- Munda imi chingogara wakaziva kuti munda ndewa koiwe. Eh, Eh, aiwa, Aiwa. paripo. Iwe ndiwe muridzi womunda. Eh, Eh, hapana kana problem. Aiwa. Iwe ukangoda kutema uya urime. Ah, Eh, eh. Magadzirisa sabhuku. Ukada kungorima uya uteme. Aiwa. Eh, chete munda ndewako. Eh, Eh, munda. Ah, Eh. magona. Ndiwe muridzi womunda. Ah, magona Eh, sabhuku. hapana kana neproblem handichadi kuhwa zvekuti noise noise. Aiwa, apa Mangoziva kuti magadzirisa. iwewe Eh, ndiwe muridzi womunda. ah, chokwadi. Hapana kana problem. Aiwa, hapana. Ukada kuuya kuzorima, uya urime. Eh, Panoda kutemwa. Aiwa. Iwe uya uya uningirikire. Eh, Uteme. Eh, eh, eh. Iwe ukangona wakuda kurima ka. Uya urime. chokwadi sabhuku. Eh, aiwa. Munda ndewa munda Eh, wato wa clean. eh. Eh, Hapachina aiwa, kana problem. Magadzirisa sabhuku. Eh, Ah, tinotenda Aiwa. wane munda ka. Eh, Imani munda ka. Hongu sabhuku. Eh, munda manawo. Ah, maita basa. Hapana kana problem. aiwa, maita basa sabhuku. Handiti- Aiwa, zvotenda. Andi andi pashopu pako ndinoona manje. Eh, ndaonogadzirisira futi mamwe 2 pamashopu apa. Ah, kana seni makotsi chaiwo nhasi hamapedzi sabhuku. Ah, Handei, handei kwa Ndakuenda Garakara. nevaridzi vemunda ka. Handei sabhuku ndinokuitira makotsi black label kwa kwa garakara uko. Aiwa, pagarakara huripo unotonhora chaiwo. Ah. Ndokupai 4 sabhuku. Nesadza. Garakara zvese nesadza ipapo anogadzirisa. Eh.